Greetings, good people. My name is DJ Holly, and welcome to 2.5 Creative Studios. Chitubu cha content, chitubu chisingapo, chitubu chinonwane munhu wese, chitubu chakavhenekwa chikaongororwa nana mazvikokota kunzi aiwaka. Chitubu ichi chine content iri healthy, content yakachena, content iri clean, yakakodzera kunge chikonsumwa nemunhu akaita kunge iwewe. Ndosaka uri panapa muzuva ranhasi. So if it's your first time here, dzvanya subscribe button and the notification bell so that you don't miss out on any exciting content uploaded. Asi kana wangu wagara uri mugaro wepanapa dango kutenda nekuita sei nekurumidza kubhadhara rent. Thank you very much for supporting 2.5 Creative Studios. Thank you. Yes, one. Zvamanje nyaya ndiri kufamba nayo ndo hombe, ndo huru hanzi mukuru wenyika vaMnangagwa blew it. Vakahwishura, vakapapotsa. Parikupisa sada ndipinde munyaya iyi ndikuone sei zviri kutaurwawo nevamwewo ana mazvikokota vanozivawo vane ruzivo nenyaya dzepolitics. Isusu tingoriwo majournalist tiripo pakuuya kuzongoripota nyaya sezvadziri mozvionera mega, mosiya comment kuti chakanyanya kana kuti chakanyanya. Tisingatukane, tisingashorane, but tichionesana zvine ruzivo mukati, zvine rudzidzo mukati, handitika. So ndonyaya ndakakubatirai zvamanje, but ndisati ndapinda munyaya iyi, aiwa tikuramba tichisimbisana. Kana kune business rako raunaro uri mugaro wemuSouth Africa uchibata kudaro, aiwa munhu ngaarongeka, handitika. Tikutibata Owen akuregistere kambani yako inge ine mapepa, zvinhu zvako zvinge zvakaita sei zvakarongeka, handitika. Woshanda usingatize usingawande, wovhurirwa proper bank account, handitika. FNB account yako yekambani yako, wakuita sei, wakuita zvidavado zvako, uchiita sei uchiwanawo macontracts ako masvinu, handitika. Hatisikuda kuti nyange iwewe uri dunga munhu, ungoriwo munhu zvake, uchidawo bank account reFNB haukwanise kuriwana, aiwa unoriwana. Chikuru chinodiwa valid passport yako chete. Ukaita valid passport yako, aiwa wobata Michael. So wobata Michael panamba idzo dziri pascreen, woti Mike ndabva kuna DJ Holly, vataura iwo kuti iwewe ndiwe munhu wacho unokwanisa kuti ndivhurewo bank account. Saka nhamba dzevakomana vaviri ava garai munadzo. Ukafunga kuda kuregister business unobata Owen. Ukafunga kuda kuvhura business account, bank account unobata Michael, handitika. Ndo nhamba dzevakomana ava dziri ipapa, handitika. Right, reka ndipinde munyaya yangu nde iri panapa yaiswa namukoma Simba 22 hours ago, kanzi Mnangagwa blew the chance. Hanzi vaMnangagwa vakarasikirwa nemukana. Umboni mukana wekuita sei, ndopatoda tipinde munyaya yedu, tiiverenge, tiizeye tese, tichionesana kuti zviri kumeka sense here zviri kutaurwa namukoma Simba, kana kuti zviri kumeka sense. Kana kuti zviri kumeka sense. Right, exactly nyaya iyo ndoiyo irapo iyo. So let me read for you, tifambirane pamwe chete, handitika. So the story goes like this, 4 July 2024. Right, the voice of the people is the voice of God. Izwi revanhu ndo izwi raMwari. Asi mashoko yomwe munhu aya mashoko aiye mukuru achitaura muna November 2017. Vanhu vakati chiko ndo zvatoda kuti tinzwe mukatuma, handitika. The voice of the people is the voice of God. That was the biggest statement given by President Emerson at his inauguration in November 2017 in Harare, soon after the coup. Hanzi ndo statement hombe rakataurwa nemukuru wenyika mushure mekunge vatora chigaro nechisimba. Ivo vanoramba zvavo, but vazhinji vanoti hanzi zvakatorwa neginya. Handizozivo zvangu ipapo, vanhu vanoziya, but ndingoverengawo zviripo sezvazviri, muri ngozvionerawo mega, handitika. Then todzika pasi apo,
Everybody supported Mnangagwa, including himself. People were just tired of Robert Mugabe and wanted a change to see the country moving forward despite their political affiliations. Hanzi vanhu vanga vaneta na President Robert Mugabe. Vakuda shanduko. Whether vanga vari MDC, whether vanga vari machechi, whether vanga vari ve-CCC, hayangasati yako, whether vanga vari vechi vese, MDC-T, MDC Alliance, MDC what, Zanondonga, mapato ese, hanzi vanhu vanga vaneta. Nyika yese yeZimbabwe hanzi yange yaneta. Even ZANU-PF yacho yange yatoneta nani na Robert Mugabe. Vanga vasingachade. Munhu wese anga asingachade. Kusara kwevashoma vaiti munhu wese kuna amai, munhu wese kuna amai, but takazoona futi ivavo vakuchinja futi magoalpost. Anditika zvikanzi vanhu vakawanda vese vakamacha vachidani kuti Mugabe aende. Mugabe aenda, chii chakazoitika? Idhimva adzoka munyika. Zviri kunzi chii chaaifanirwa kuita paari kunzi vakatambisa mukana wekugadzirisa zvinhu, wekuti zvinhu zvimire zvakanaka, ndo pataakusvika apo. Handitika zvikanzi all Emerson Mnangagwa was supposed to do was to call for talks with all political parties, including churches and all stakeholders, and have a dialogue on how to move the country. Muruzvionerawo mega izvo zviri pasi apo. Kanzi zvavaifanirwa kungoita chete, vaifanirwa kudedza mapato ese ematongerwo enyika, vodedza vemachechi, vodedza vemaorganization nemacompanies mamwewo ane chekuita nezvematongerwo enyika, voungana voisa musoro pamwe chete kuti chinhu ichi chane makore chakadhakwa. Toita sei kuti chinhu chiende kumberi? But baba kana dai ndanga ndiri iniwo ipapo ndaitoti ndaonawo mukana wekupinda. Even kana dai wanga uri iwewe waitotoonawo mukana wekuita sei wekupinda, but zvinenge zvisiri izvo. Unongochifunga kuti ndizvo but hazvisiri izvo, because right now zvamanje manje kutaura chokwadi chinhu chiri kukachidza, chiri kudzipa vanhu and hapana kumira zvakanaka. Hapana kumira zvakanaka. Nyaya yacho yakati kurei, saka zvimwe zvacho ndichangoita in summary muchidimbu, then maita sei mosiya comment pasi apo. Anenge aida zonoerenga the full story, unoenda zvako paZimai unozvionera nyaya yacho yese. Handitika but nyaya hombe pari kunzi pakakanganiswa, pangadai pakagadziriswa mazuva a2017, ndipapapa pekuti hanzi vanhu vaifanira kugara pasi vese, vogara pasi senyika, voonesana kuti toita sei senyika kuti chinhu chiende kumberi ichi. Paperawo a certain period of time tochizotangana kuti aiwa tagadzirisa mapolicies edu ezeki, tagadzirisa chino mutemo yedu, justice system yedu yapo, mapurisa akuwanawo mari yakanaka, masoja, taakuti chimanesi ari kutambira, maticha, zvinhu zvese zvahuchi nemukaka, vanhu vari kuenda kubasa, maindastry aripo. Saka tochiita sei pamaelections? Vanhu vochienda kumaelections, but aiwa hanzi pakashanda umbimbi ndoga, pakashanda ugreediness. Right now tiri kuona aiwa vanhu vari kuba, hatina zvedu umbo hwakawanda, but nyaya tiri kudziona mapepa, nyaya tiri kudzinzwa dziri kuripotwa, vamwe vari kusungwa vakomana vembudzi, vamwe vari kuita sei, maaudio ari kulika, ma1 million ari kupiwa vanhu vekumachechi uko, makamaona 1 million ichipiwa kumbungo uko, hameno kuti vanga vaitawo basa rei, but mari dziri kutenderera, ma77, ma88 million, ma7 million, nyaya dziri kushanda, nyaya dziri kutenderera, mari dziri kushanda. But hanzi dai vakagara pasi nevanhu, vogara pasi nemadzikereke, vogara pasi nemamwe mapato, zvinhu zvaigona kuita sei? Zvaigona kuenda kumberi. Ameno kuti zvirizvo here chaizvo. Zvikanzi today, ndipazasa pakanzi line racho harinazopera, but zvakanzi today President Mnangagwa is failing to confront issues to do with corruption. Hanzi nhasi zvamanje manje ma-issues ekuita necorruption mukuru ari kutadza kuma-address.
anoona kungoadreswa zvavo publicly, but behind the scene tiri kuona kana inonzi chiZimbabwe anti-corruption chichi haina kana zvairi kuita, haina kana munhu wanoti munhu asungirwa nyaya yefraud, asungirwa nyaya yecorruption, asungirwa nyaya yekuba mari, kusara kwemukomana ari kungoroverwawo pamuchinjiko anonzi ane Mike Chimombe ari kungoitwawo seexample. But very soon anotopiwa bail, apiwa bail omva hanzi uya kukoti muswakati kusvikira tatokanganwa tese nyaya. Ndogara ndichitaura kuti zvakanzi the president is safe, we are only targeting criminals around him. Hapana kana munhu wana akasungwa. Who were the criminals around the president? Handichaziva zvangu. Siya comment section wotaura kuti criminals aya ndeapi angari around the president, anga akatargetwa and akasungwa wacho ndiani so far. Hapana. Muri kuzoona manje tina vanonzani Obadiah mupofu vanga nescandal yavo yemamask, vakanzi tamudzinga tamufosa kuti aresign, but nanhasi achingoriko kumusangano ari kutorova mari yemusangano. Saka vanongorova same order, catch and release, and then onzi iyo chimbonyarara iyo takumbokusacrifice zve 2 minutes, hai 1 week chete uchingoshambadzwa mumapepa zvinobva zvatopera. Wakutoita sei? Wakutoita yaunoita. Tine futi mukuru wedu ari kurwara asiri kunzwa musha weBlack Campbell, vakaita futi mascandals avo zvikanzi aresign, pangopera chinguva adzoka futi. Saka kanenge ari kagame ngekuti vanhu vanga chingoita sei vachingoitiswa handitika. But ndonyaya yanga ndakangokubatirai zvamanje yandangoya kuti ndikuratidze kuti dai zviri kunzi mazuva aya vanhu vakagara pasi vakataura vakakurukura vakaonesana kuti toita sei kuti nyika iende kumberi, zvinhu zvingadai zvichita sei zvichitoenda kumberi zvichitofaya handitika. Right now tingadai tisina the same problems atinawo, kuti mayouth haana mabasa, mvura iri kuenda, magetsi hatina, mari munyika ikonomi iri kudhakwa zvisingaite, nyaya yecorruption, mari dziri kubiwa, zvese izvi zvingadai zvisiko nekuti vanhu vanongadai vakagara pasi vakaisa musoro pamwe chete. Hamene kuti unoti chiinazvo zviri kutaurwa nenyaya iyi handitika. Siya comment section wotaurawo mafungiro ako, wotaurawo maonero ako. As for me DJ Oli and the rest of the crew behind the scenes, tiri kuti it's bye for now. Ngatisangane muvidhio rinoteera.